Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Kuchache mwishitanto Afrika tuswala bachikubwera basi. Kune matambudziko Sekuru. Matambudziko Sekuru. Alonga dzora kupita ku Afrika tusu. Sekuru oda urongozo wanokwenda South Africa. Aiwa vanoga mchi. Alufuna bwino, chandufuna mashi. Chandukuda kuti nditi. Ndakalonga dzuwa. Ndikaronga zuwa. Ndichalewa. Ndamuntu aleo kuti tiubwera nomwe kwa. Ndamuna achataura ari ku South Africa nekumba kwakasununguka kuti Sekuru. Kana makubwera. Kana makuya. Bwera nomwe. Svikira ipamba pangu. Ndifike. Ndosvika ipapo. Kuti vantu vamwanga kushaya kubira kufambisa dabwera. Kuti vamwe ushaya mari kukwira kuti wauye kuno. Awana mari kukwira. Awana mari kukwira. Kuti azoona kubira kupagara kwa timu. Azoona mari kubhadhara Sekuru. Saka mbanda kapita kumweko. Saka ine ndikaendeko kumanje. Mari kukwirisa ende ampagare matatu. Mari kukwirisa ende anongobhadhara dare nomubatsiri muthandisi. Chabwino. Zvakanaka. Iwewe ndikukukata vankani ya ufit. Ndikukubata iri nawe uroyi. Asi ufiti wacho. Asi uroyi wacho. Iwe unziva lini. Iwe hauzvizive. Wambezesa? Iwe dzina lako la kuberekwa na mama uchito wani? Dzina lako la kuberekwa nalo unonzani wewe? Kropasan? Kropas paraziva. Paraziva. Kumwi wako kuponi wewe? Ushande kupi wewe? Kwa msana. Sabuku? Sabuku ndiani? Sabuku ndimakwara. Mambo ndimusana. Chabwino. Wala kuchita drama, kuchita tani? Iyo, kuyepo waita pana mwatengwa ere kuti uzoita drama. Kuti uzochita tiu kane utachite mbiru ta. Unoitira Sekuru kana menya matale ya chadidi meshi. Kana Sekuru aneta dare chokwadi. Aiwa ndina Sekuru ndando kuya kuda kutozobatsira. Wabwera weka. Weka. Ndatambo. Ulibeka na kumanikiziwa. Hauna manikizwa. Chabwino chipamve wewe umanje. Kucherera unzo wewe. Iwe familia zako zense. Iwe kama wako wese. Bale kana mmoza mfuna. Hapana kana mwecheta anokuda iwe. Ukafika pamwipa muntu wewe. Ukasvika pamushapi munhu iwe. Uchingofika so. Uchingosvika chete. Anguza ngutsuzuka liti. Anokubvunza kuti kudzokera rini iwe. Iwe tsutsuka. Iwe gara waenda iwe. Uchingofika pamwipa muntu. Uchingosvika pamushapi munhu. Ukagone wewe. Ukarara iwe. Umbachita mbobozo. Unoita mbobobo. Kuvantu ane. Uchichoka mwipopo. Uchipa pamushapa. Vanda ina maprofita machimwaya mna mato. Wanantosara achimwaya mna mato achita sesa uti mato. Muno yabva pano. Vana wako iwepo. Vana wako iwewe. Akufune futi. Mkazi wako wewe. Mudzimai wako iwe. Akufune futi. Akune futi. Kwa kukara kumwepo. Kwa kugarako. Akufune futi. Akune futi koko. Familia zako zense. Wewe kama wako iwe. Akune futi. Pale hapo mfuniwe wewe. Unaona diwa wewe. Andabwera kwa ine. Ndikuwauye kwa ndivyo. Ndakukutandiza. Ndakukubali. Iwewe manje. Washanda kobili ya wandisa. Washanda marenga wandisa. Uchitaka kobili. Uchitenga kobili. Utola mari. Uchipasa nyebesi. Uchipanganga. Matesh ni jonji. Uchipa ma 10,000 ma 8,000. Ma 4,000. Ma 4,000. Minamba namenao china matiwa. Minamba mato chigeza nemishonga nemishonga. Sekuru. Dereva. Ndadzungaira. Wadzenzemaka. Watambudzikaka. Apana ando afamba neni zvinondidzingaidza. Vese familia dzakombo wewe. Vese kama wako. Pale kana mmoza angufuna. Hapana kana mwecheta nokuda. Zvikuwawa. Ukurwadziwa. Zvinonditambudza. Ndinoziva. Zvinonditambudza. Chabwino. Zvakanaka. Zvinonditambudza. Apana chandinoziva zvese zvichiitika. Ndikukumbira chisoni. Ndokunzwira tsitsi. Watambudzika muzukuru wangu. Hapana ndakufamba neni Sekuru. Ndakuuze mwenkani. Ndoda kukuudza imwe nawo so. Ndachitika mbongo. Yakaitika kumashuro. Uona nkanisi? Ukoona nawo idzi manje. Pana ngozi iri pane ngozi iri mumusha. Takatombozifambira. Ngozi. Mudaenda kunyabezi. Makaenda kung'anga. Vanzi pagarani. Mukanzi bhadharai. Muri pakati pakupagari? Muri pakati pakubhadhara. Ombo matava. Ndobva matisa. Makuti makupembera. Mukati takuna mati. Ndingati imwe. Makazvona koni toto? Makazvona kupi mimi? Kuti ngozi fana pagare wechiri makupembera? Kuti ngozi moti ngozi atakuna mati atichabhadhara ngozi. Ivi vana vako asitokufuna. Vana vako asitokufuna. Wakuzvara wewe una mkazi wako. Wakuzvara wewe nemudzimai wako. Vese vatomboda kundiona. Hapana ndoda kundiona. Unzambo umatolonga chakabwera pali chikira mangwana temiki. Mwana utoti chikauya pana apa chisire mishonga chifechi. Chatisokonesa. Chatinetsa. Ndoita sei.
Wabwera kwayani. Wauya kakwandira. Wadzedzemwa. Watambudzika. Akacha ndinoziva sezvinoitika izvi. Meshi wewe. Iwewe manje. Hausi fit. Hausi muroyi. Una mpepo yemuntu adakutemera mankhwana ntwa chibhagiti. Iwewe une mushonga wakatemererwa nemunhu anonzi chibhagiti. Chibhagiti adakutemera munzayo makomo. Chibhagiti akakutemerera matsoka makomo. Sekuru. Bunulea. Chibhagiti yanga sawiwa wa baba. Vaiuya ndaitemerwa kana mino 15 to 17 mumakumbo mese. Hapana zvakaita. Mama wako wewe. Amai vako iwewe. Kwaza pomwe. Vakakukwadza futi. Avada kundoona. Fit mama wako wewe. Muroyi mai vako iwewe. Ndotozviziva. Avada kundoona. Ndiri ndega. Ndadzongera ndega. Ndatambuka ndega. Umbufunge mwenzi uda mwa mankhwala usema ufunga nguwa yekuti beda ndiri mushonga zvamundi. Kazhinji kacho. Anada uchamwa mankhwala. Auchano manje zvinhu. Jamara wabva. Zvapera wazvita. Ndakasvindwa ndichichema usiku wese zvandisingasivi. Ndofuna kukuthandisa. Ndoda kukubatsira. Unzambo. Unoziva? Kuri benkanimba wawa. Hakuna nawe inorwadza. Yokupomera mirani chinhu chausina kuchita. Yokupomera mhosva yechinhu chausina kuita. Kuti iwewe wapombola muntu. Kuti iwewe warara nemunhu. Vana chiti mwende andipombola. Vana chiti iye ndiye arara neni. Kuzati palipo wali zvawachita. Iwe chitoziva kuti handina zvandaita. Sebo ndinonzi mbobo ndo handiziva ndizvi kufamba sei. Ndandikukuudza kangani zikuchitika. Ndizvo zvandikukuudza. Ndakukutsudzura. Saka ndada kukusunungura. Zvimare. Zvipere. Ndinokutenda Sebo. Chadidi. Sure. Ndinokutenda Sebo. Apa kusati ndiri tione. Kutsikana ndiri sekuru wako. Ndinokutenda Sebo ndichikumbirisa zvakazvaitika nezuva idzungu ndiregererewo. Chabwino. Ndiregerere. Rega ndikumaliza wabva. Rega ndikubatsira wazvizvo. Dati zvisi zvimare. Ndodati zvese zvipere. Ndikudziva kuti wewe unakobiri fefe. Ndikuziva kuti iwe une mari. Funa gura karo yako. Unatenga motikari yako. Ndifuna kana kobira kana miri wewe. Handisuna kana mari yako iwe. Ndifuna kukutsudzura iwe. Ndoda kukusunungura iwe. Ndakutsudzura bwino bwino. Ndakusunungura mushe mushe. Ndati uzabwera kuti pamidi uchireva kuti mpano ndatsudzura mhuri yangu Chii, mkazi wangu nguyu. Ndoda kuti uye nemhuri yako chiri mudzimai wangu uyu, mhuri yangu ndei. Vese vachibwera pauri wewe. Vese vachiuya pauri. Tikubejerana iwe une mpano. Iwe neni ndoda kubejerana neni. Kuchema kwako kwense. Kuchema kwako kwese. Ndakumaliza. Ndakukupedza. Wambezesa? Nzwisisa. Impano ndatumwa na muzungu. Imi ndakatumwa naMwari. Kuzothandisa ndizoita basa. Ndinotenda. Impano ndini bridge. Inini ndiri bridge. Ndinotenda. Wambezesa? Wanzwisisa. Ndifuna kukuthandiza iwewe. Ndoda kukubatsira iwewe. Una 3 dia ulipo pale wewe. Une 3 days ndandakupa. Mweya wako wewe umashi. Mweya wako. Ukafika pampa muntu so. Ukasvika pane munhu so. Mweya umbwera so. Mweya unouya. Kana umbwera so vanhu vanataka kuwenga so. Mweya unokodzeresa kuti uvengwe. Ivevi. Izvozvo. Une mafanya kureva? Une chekutaura ndatopa mushonga izvozvo. Ndinoti Sebo zvinondinetsa ndinonzwa zvinhu zvinondifema munyama dzangu. Ndotoda kundikuthandise. Pauwa apa ndeta sendonzwa kuvhara. Ndina hangano. Bwera popana. Uya paziwe amadodza kutopa mushonga. Kasambe wewe. Izvozvo uchibva munoenda nogesa. Pepo ichoke wewe. Pepo ibve izvozvo. Ndinotenda. Zvinhu zvako zvipana mabwino wewe. Zvako zvokufambira zvakanaka. Kureva ndikuchita. Kutaura kwandikuita. Kusora mawa. Kuswera mangwana. Padzimana 3 dia. Pamba 3 days Ndikuona ndandakuona. gura kombi dati kombi ubwere nayo. Ndikuona watenga kombi ndati uye nayo. Ubwere na kombi popano uchi. Uye nekombi Chiki wasvika. pomwe pa kamera kombi yo pomwe. Kombi yoda kuisa pakamera wasvika. Mwana mdzuru kombi. Kuti kombi. Njache atsvake mbokubiri. Ndeyake kombi atsvage mari murodhumu apiwa mari. Wambesesa. Ndinotenda. Ndakupasa mangwale impano ndeka impano. Ndini ndakutambidza ndega mushonga. Endo kasambe Ndakutambidza mangwale. mushonga izvo. Izezi. Izvozvo. Kureva ndikuchita. Kutaura kwandikuita. Fabia zichangu kukufonera. Wewe ukama urutanga kufonera. Kana makandi pejerana. Kana une nharo. Aiwa andirambe. Chabwino. Ande. Tatizo vale ukumabvuku. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.